Saka fast forward mamuendesa kwa assistant yeye. Tamuendesa kwa assistant kwa gari kugara. Kanga kupura chechi ndona everyday. Bozi assistant enda kwa chechi ndona everyday. Ndichituma hazo zangu. Zamara aikuona panyaya dze. Tata kutuwirirana. Ngoti muri ma friends. Tata tuma friends, tata kutuwirirana. Okay. Okay. Tama kuwirirana unoziya kuti best yauza zvinozongoita. Zvadaro tagara na film tekede. Ini ndakazongoita kwiri manje. Ndazonzi nemusitsoni yangu wadi kuboya so tresa munhu wako yarenda kubasa iro. Nacho kuti munhu pone akadonitiko pila asikona kubasa sei boss macho aisivaitoziva kuti ane varume 2. Angana varume 2. So Hamaya wacho was aware of that. Vaitoziva madhii. God have mercy upon us. Okay. Joza ndinetura maso ndakandatomboisa magitari paside pandakambonyarira paya music dzangu dzisingachanzwiki. Ndichendo kumabasa ndichese ndiye munhu ndetoshandira kuti nyarira kwanga ndakatoita ndiye munhu ndetoshandira pili. Mama ya. Iremu omwe isingakwane. Aifarira machips ekuwanda. Aifarira Watagwan, yes, zita rangu ndinonzi SGP kana kuti Sekuru Gudu Pikicha. Tukudai kusangana pano pa Sekuru Gudu Pikicha podcast apo tukunzirai ma-artist nevese vari mu-industry yekutandadza vanhu. Mazuva ano kune nyaya dzekutrenda dzakasiyana-siyana, and among nyaya dzekutrenda dzacho pane imwe nyaya yabva yaita very very interesting iri kupisa zvamanje. Saka tabva tatisu tidedze mumwe wevanhu ane chekuita nenyaya iyoyo kana nemunhu ari kutrenda. But tisataenda ikoko, please don't forget to subscribe to our platform Sekuru Gudu package across all the platforms. So in our studio today I have a surprise for you. Anyway, regai ndikusanganisei ne surprise yacho. Zvisechi baba? Esa murisei Sekuru Gudu. Ndimi kama makatiza begi. Takatiza begi rikatakatu. Baba. Mari dzatakaona dziri kutorwa nemunhu yavanga. Mbegi. Ndizvo zvakaona, ndizvo zvanenge akachuza. Anenge akaona kuti ndizvo zvinoenderana naiye kozi. Hamusi kuona here kunge mune shaire nhamo mudhara. Sari namo zvitori nani kuti bata bozi hama wanda zvekuti titunza kunyara. So in the studio today tina Junior PC aimbove murume wa Queen Nadia. Queen Nadia ari kutrenda zvamanje. Yes, pamushikashika weFacebook apo anenge achita basa rake raari kuita ipapa. Vamwe vari kumati ma-viewers, vamwe vari kuti kunanika, ari kuita zvakasiyana-siyana achitora mari ipapo mwanasikana. But today tine husband yake for 4 years. Yes, vakagara vanhu ivava for a long time. Saka toda kuti tizive isusu kuti Junior PC anove ex hubby kana kuti ex husband vakambosangana sei uye vakasangana kupi? Chibaba, makasangana kupi? Inini na Filu takasangana, it was 2016 baba. Takasangana Cape Town. Takasangana. Ndoko makasangana. And then takasangana Cape Town and that was single. I'm single. Man, but I don't go like nechimoko. Ndabatadanana. Vatadana tichidanana. Right, ndivatazoti ngatiende kuZimbabwe. Ndivatauya tese kuno kuZimbabwe. Muchibva kuSA Cape Town. Ndingadzadza kuma 2018 to 19 pava. Vatauya tese kuno kuZimbabwe. Saka tauya tese kuno kuZimbabwe. Takatanga kugara kumba nevabereki, tagara nevabereki because ndakabva kuSouth Africa, ndavanzi kuSouth Africa. Ndakakuno kudagara kumba kwedu kuSouthlands uko, saka ndokwatakatanга kugara. Tichigara kuSouthlands, saka unozaka muchigara pamba makawanda, so ini ndiri munhu wemahasozi. So ndaimbobuda, saka ndakabuda makusendo dzoka manheru, ndapinda muhaso maraundi wangu. Buda ndzoka saka Filu aive munhu wekuti ndakadzoka pamba inini aindudza ma-problems after problems kuti ndanzwai aiti tete. Okay. Ndanzwai kureva hama dzako iwo. Hama dzangu inini andikuona.
Saka inini zvakabata saka kutanga nini manje nini semukomana kuti rega nditsvage ndingosuduruka nemunhu kuti munhu ave free. Anoona. Ndobva ndasuduruka pamba paya namuchembero ndakabva ndatsvaka dheni ndakati tsvaka imba ndakatsvaka imba yacho. Ona imba paya takuta sei takugara nobata andoda kutsvaka basa. Kuti okay it's fine kaundotsvaka basa kanzi mama wangu ane link kuti ndikwanise kuti sei kuti ndiwane basa. Okay. Filo akakurira Mbara anzi Filo Mutekede akakurira Mbara. Anzi Filani? Filo Mutekede. Filo Mutekede. First name yake. Okay. So akazoenda kuMbare kuna mai vacho. Nene kuti madhiracho ebasa akanolinga papi zvakalinga sei I don't know. But akazokwanisa nguva yekwandira akazongwa kuti ndawana basa. Anoona. Ndona mtu waona basa kupi zvanza ndawana basa kwandakamboita ndakamboita nurse aid. Okay. So ndaona basa kuMbare paJudith. Ana pambari atiti pambari pane imwe clinic irapo so. Kumbare padhuze pakutakurwa makombe mazuva ano. Okay. Pakabva taona basa. Okay. Right. Saka ndaibuda makuseni padheni ndichienda kumahouses angu ndichidzoka manheru. Saka aona basa kudaro iye tobuda makusenta. In fact pamwe pachita tobuda tese. Aipfeka uniform yake the white dzinopfekwa nemanesi. The white dzavane manesi aid. Ya. Kutopfeka. Totobuda kuti ndaona sei ndaona kubasa. Totobuda ini ndakuti mutanazi iye toburika paZBC. Kuti ndakuda chi? Ndakuda baba. Akuenda pagraft. Saka zvakaramba zvichiitika kudaro achitanga kana basa kwake. Saka ine kana mutawana manje. Chaizo chakazonyawo ndibowa panyaya yebasa rake. Mwedzi wekutanga wakapera. Ndona kuti kumari yacho wakatambira kubasa iri kupi. How far? Zvikanzi mari nese ndakapa mai vangu handiti iwe uchengete mai vangu. Ndo mushokutanga akatanga kundudza. Saka inini ndakangoti kana kuita sei? Kusiyana plus ndiri asela kana sitori nobasa nemari dzacho dzo. Nemari dzake. Ndakatoke it's fine. Saka chakazonyanya kuti bowa inini chekuti ndaenda kuti kana kumahouses angu manje anga ane skill rekuti iye akabva kumadhiri ake because hapana kubasa kwaenda ndichazotaura zvangu pamberi. Okay. Hapana kubasa kwaenda. Okay. Aita akabva kumadhiri akaenda kunoita akapfeka informal. Obva achinondigarira mutown pa Red Cross pakapakabhana pane imwe blazi yangu yaishandira ipapo yaichinja mari ipapo. Okay. Saka aibva anondimirira ipapo kusvika because ndati akabva kumahouses kwangu ndaizopfuura neipapo. Saka Okay. every time anondimirira ipapo. Anoona. Dzamara gulezi vangu ndine wakomplaina mukadzi wablazi yangu kuti kusei mukadzi wenyu achiti akapedza basa anouya panapa achitadza kuenda kumba unobika kusvika kuma 8-9 ari kuri panapa kwanda ndinoenda kumba ufanira kubika usanorowa macookings. Anoona. Saka nyaya yakatanga kungotaurika ichisekulekita mufamily anoona mufamily dzamara pakuti buda mumashoke kutonzi uyu musikana uya mukadzi wake haasi kuenda kubasa. Okay. Ndova zvatombopinda mudzidzi dzangu iye akatobondiudza kuti kudaro asi achibuda akapfeka uniform. aitobuda akapfeka uniform. Okay. Iwo chakatobondiudza kudaro kuti panapa kutonditi chinhu imwe nyaya yakati nditotsvaga imba kukanzi kuti handisi kuenda kubasa. Okay. Andikuona. Kukanzi kuti handisi kuenda kubasa. Zvadaro tagara naFilo Mutekede ini ndakazongoitawo kwiri manje ndazonzi nemusitsoni yangu wadii kumbonyatsotresa munhu wako uri kuenda kubasa here uyu. Ini ndoboti asi jealous. Vanhukadzi kavagara vanongoita skirire kungomzirana chichi. Saka takatomboita time ndine mupromo wangu inini anoshanda kusemidhini. Okay. Saka sometimes ndatoka ndisina mari yekombi blazi vangu vaitotakura chi mainini wotinowasiya pa idp paposto pavanoshandira paposto paclinic. Saka blazi vangu aizopinda kusongondidropa mainini ovaita se oenda. Saka blazi vangu akazongotaura kwanzi inini mukuti munhu asi kuenda kubasa sei inini ndakaenda nemunhu uyu 3 to 4 times ndichinomudropa pabasa otopinda ndotomusiya itomhoresana vangu because anzi akamboita nurse aid anga aiziva nevamwe vanhu vepabasa. Saka vai kuti wangona ngomhoresa vanhu vepapafunga kuti munhu asvika pachi atosvika pagraft pake iviri mudara wangu chaichai akatombomuendesa pabasa ipapo. Saka yangosvika ngogirita vanhu panokuenda moto basa akadzi vanoparini kuti zorora otoenda kuround rake. Right. Inini manje ini ndakazoti mumwe musi manje nyaya dzatenderera kuzakutaura mufamily ndakangoti ndabvunzwa ndakudizokubvunzwa ndikanziva chimbotresa ndangoti because indoteerera ndandichikuenda pabasa pemunhu uyu handiti unobvunza kuti ndo paanoshanda here zveshuwa musi ndakakwira kombe yangu ndaenda kumana ndiri 1 ndasvika ndapinda paya ndasvika angatoenda kubasa musi wacho angatobuda kuti abva ndakuenda kubasa. Okay. Akatosvika panapa ndasvika ndabvunza ndokumbira kuona Filo unaweza kushamsika vanhu vangu vari pausitombomuziya kuti Filo ndiupi anoshanda panapa munoenda kuti maereka kutomudropa pakahobho ndopanoshanda hatisimuziya mandazovaradza foto pafoni because ainyeba mazita anoita zaizvo kunyeba mazita. Saka ndakazovaradza foto sikanzi papa ndedzwa mukuru wepachipatara ipapo akati uyu munhu zveshuwa akamboita nurse aid kudhara anenge angashitoenda kuchikoro
Okay. But amene kwakaona basa antomboya pano vaitofunga kuya pano ngati antomboya pano tikati ai bai patutwe naye pana mani toshanda Toti atukusuka kusiya munhu pagraft. pabasa pake kwa no ashandi pana ndivanda direct kune office boss office yacho pandaka vada iri kuamene takuda kuna at Benu yanda kamda direct ndo nende kuko ndo nasukana nobvunza skanzi zvilo mutekedi angata nesedi kudhara ana umbrazo bona basa renesa atobetenesi but tinotombomona akapfeka uniform Akatorwa info. pane down to top Okay. ini zvandinetsa manje andakumuudza manje ini manje atoita manje andakumuudza manje ndakava ndakakutirisa nyaya Okay. You can go ahead. andakumuutsanangura kuti ndatoya kubasa ndandavheta zvese ndavheta ndatona to all right zvozvikuitika izvi iye andakumuudza ndadzokera zvangu padheri tatanga kutongokondinya mangwana akuda kubuda tadaenda kudaenda kubasa ndopandakati kubasa kwauri kuenda kuramba chienda kubasa zvinenzi ndada kutokwana 2 months inenge dzakato 2 months achienda kubasa yako kubada hapana mari inomboyokuti ngozi mari yechekombi ndinemupa yekuenda nekudzoka ndinemupa zvese ndinemupa kwaiye kubasa watambira kundadza kubvisawo yekombi yekuti ndinofanira kuzobopota ndichienda kubasa ndichidzoka why ndopa mai vangu hakukwanisi kuchengeta mai vangu ngozi mai vacho ndetotogara ndichitaunawo pafoni mai vacho vakatombotaurira nekuti taigara tichinetsana ngozi angati munhu asikateereri infact nyaya dzake dzadziri nyaya idzovarume ndo dzadziri nyaya dzake because foni make vaita kabata kana foni cheche ndakambobata foni yake so titanchase namba dzanu oza ndakaona muimbi weste arimo imo muimbi nevesungura akadzara unoza ndakati iwe unogara nenamba dzevaimbi vetsava here unodzidii unonge uchida kuita sei unozongobatwa ngonzi zvakati ndakati okay it's fine ndadirita kama ndakabva tatochinja line because ndandikatsamwa kana ndabvisa line because munhu anenge amukadzi pateni ndikati akutokuisira line nyowani right zvadaro manje tizonosvika pakuzonosiyana na filo manje ini ndaenda kwese kwandaenda ndaudzwa kuti munhu ashande panapa ana yangu ndana kutongoboila pesa apa ana yakurera maboila zvoti kana kugara kwacho iye anga tonda kutongoboila but akasingazivi nyaya ndei ndakabva ndazomuti iwe chirudza kuenda kubasa animaona manje mama chakati munhu fonera katonitiko filo asikuenda kubasa sei because mai vacho vaitoziva kuti ane varume 2 anga ane varume 2 so amai vacho was aware of that vaitoziva madhiri momuzi wacho because paibuda padheni pangu nini aibuda chatoenda kubasa aibva anoswera nemurume wake umwe aita zvekugadzira mota ndo ainoswera naye the whole anga ari murume wanje ange iri boyfriend aitove murume because first ndakazitanga naye akatoti mukadzi wangu ko iwo why are you saying kuti iwo amai vacho vaizviziva kuti mpesi akatotaura mai vake vanondiziva mpesi ndazosangana naye rega ndisakudisturb okay famba hagone nyaya yako saka iriri manje ndazogaya mwe musi ndakati kuda strategy ripi because ndakazomira muzana kubasa ndakati ina chadi kutoende kubasa ndakati ashamari iwo hapasina kubasa kwawachaita chigara pano tongodya zvatinazvo izvo zvatichikwana hapasina kubasa ndabharisa zvekubasa zvavhara ndavhara chemberi wacho akufona musikana achaende kubasa sei ndakati chemberi ndakazvimisa because taigara tichinetsana everyday takunetsana everyday plus kubasa kwacho akabva anondimbirira mutauni kusvika kuma10 ari tori kubasa kwablazi yangu atadzaenda kumba anenge angomirira inini saka hatina kwatesi kwati tichienda manje kubasa kunobatsira chichi ndakati because iye filo wacho manje aihwandana momuzi wake chese chaitika kana chikata sei kana asipopamba kwamudoti kupengo ndiri kwamama ndiri kwamama vakatombondidedza ana momuzi wacho muna nasekuru wacho hanzadzi amai wacho akambondipinza rimwe dare tanetsana futi kahobho aiga akatondidedza unewo mbare padhuze pana kina apa mbare pana kina apa anotori opposite na pana kina ipo papa right zvobasa zvadhakwa manje hakusina kwekuda sei kwekuenda manje right akuswera padheni manje ini ndabuda mahasozi mangu ndobva abuda umwe musi manje nga akudiwa nemurume wake waya murume wake aitonyebirwa kuti because murume wacho takazotaura conservation ndazosangana nemurume wacho akutotaura kuti madhezi andikuti pandana maramzana kubasa kapaipa aingo anga unzondiri kwa moms but takaenda kumusha anoona but takaenda kumusha anoona murume akunetsa kuti mukadzi ane podhezi apa asingauyi chii chiri kuitika ndobva iye fila zvekuita zvekungobva padheni ndobva aenda kumufesi nomafesi akabva amutadzisa kuti asi kudzoka padheni amutinyawo manje ini ndadzoka kumaweeks ndasvika ndoona munhu apa padheni
Ndepi kutambika. Kufamba sei. Mazuva ndasanda mota ndakatokwira kombi ndaenda kumbara usiku. Ndasvika kumba kwacho ndaona mai vacho filo vacho hapo. Saka ari kuona nyaya yakatotorwa nemurume wacho here mhenufesi wacho handizii. Yato impound. Ari ndatomeka sure kuti kuno kufila hako. Okay. Andoona. Ndati ndadzokera padheni ndasvika asitawe ndadzokera padheni. Muka mangwana ndamuka ndadzokera kumhasosi kwangu. Ndichinodzoka inini manheru ndasvika apa dheni. Ko wakarara kupi? Ndakarara kwa mama ndokwainga wanda nako. Okay. Apa asi kuziva kuti ndakatoenda kuone zuro ndakatoona munina wake wanotsira naye munina wanotsira naye. Nditoona twese ndawaona. Ukaona kusina munhu. Hakuna munhu. Ndakati ndatotora phone. Ndabva ndafona ndakatsa phone pa loud. Ndakauya kutaura namai vacho ndakati zisei muchemere. Ndakabva ndati pilo ariko here ndimabvunza ndakavaita. Zvikanzi imwe ndakakuudzai kuti nini pamakauya zuro kuti handabva sei. Ndaribomuona. Ndokwakarara kwakwamhomzo. Mhomzo watoti hakuna munhu akarara. Ndapindwa nehasha dzisiri dzekutamba nadzo ipapo. Ndakabva ndavhara door. Ndakati akasangondiudza chete kwakarara. Pari kutsva munhu patopera izvezvi patopera. Okay. Ndakabata bhodhoro redoro ndaitomwa bhiya. Ndikati patopera apa ndaimukwatisa. Chikwatisa akabva apindwa nefear zveaction ipapo akabva angoburuka pamubhedha paanopfugama bati kanditaura chokwadi. Okay. Ndakaoneswa hora. Ndakaenda handina nhingi. Ndikaenda kupi. Ndikazoenda kupi. Iwe kona iko wakandiurayisa neAIDS iwe. Tikashandisa maprotection. Apa mukadzi wemudheni ari kunditaurira izvozvo. Ndakabva ndavira wese ndakati kuti mai wezi tsvina idzi. Ndakabva ndangobuda mudheni. Ndabuda mudheni ndo panoti apana pandikona kupinzwa mumahwanika. Ndaramba ndakagara ndakabva ndabuda mudheni ndamira pamusiwo. Ndangoti pati munhu afani kuenda mano. Ndadzoka ndinasha ndati zveipapo. Ndobva ane mazvimbiso akabva zvimba side rese zvimba kudaizvo. Jesus. Ndobva afonera mhene vanhu vakafonera kuti amene mama boyfriend acho akabva afonera kuti wasvika ipapo kuti manheru nemota. Padheni pangu apa ndobva watomutora. Akabva asvika chitomutora vanhu vavo manheru ndobva watoenda naye. Kupi manje? Ndaigara kuSouthlands. Asi murume wayo asi vamwe vakatoponera rimwe team. Vakatova neopic track red. Vasvika vamutora. Waenda. Ndatofonera muchembera kuti ndakutomudza kuti mwana isoso ndakuti watsanangura nyaya kuti zvikanzi nyaya yacho yakatangira pakuti imi muda musina kuti munhu aregedze kuti aende kubasa. Patataukakura kuti asi muchembero vanenge vari zviri kuitika izvi vanenge vari mugezheti. Vari kutoziya skiri yacho. Wozvinhu zvakaitika nguva. Vosangana munhu long time. Hatinogara zvekochesa takatogara zve-long time. Okay. Aenda paya. Ndakazoona ndakutoyositwa nepolisi mangwana acho. Ndasungwa ndakasungwa nepolisi ipaTraba Blaza pachirunzi panga pachirunzi. Zvekuti maofisa ipapa andorikola pana vantu because iye manje police manje aingoti mapurisa because anga kuti vanhu vangandi nawo yanzvadza mai vangu ini ndati vasina kusungisa but hanzvadza mai vangu ndodza kuvhuritsira doketi saka iye mupolisi aingoti musamusungi even patikana kukoti handazopinda mukoti because akazouya akazvimba zvinzi uyu murume wako imhondi nekuti pambari pakoti pambari. Okay. Zvinzi anozvimbisa mukadzi ndiso kudai so iye angoti musamusugoza aizati ari wrong. Akaramba achikukumbira regera dzamara ndetoti ndasiwa bhazi kutidwa nyaya. Okay. Auda tiri kudzokererana but manje nini angapangwa ndakava ndatona kuti hapana kwatinenge tichasi. Pane zvandoda kubvunzawo maererano nemusikana anga aine makore mangani? Musikana yanga ane 20 to 19 years angazamanya kukura. Munhu ari kuzva kuti munhu ari kuzva kutoka ndoona ine kana achitaura paari kupinda panomama mapodcast munhu ari kuru even achingotaura kuti ari kuru saka zvauri kutaura izvi guys zviri kutondishamisa kuti munhu ari kuru zvakadaro angaite izvozvo here. Saka the other thing also the other question that I have ndeyekuti akambenge akaroorwa here uchizogara nayewo kana kuti anga asina. Pandone imwe issue angatone mwana wanga inaye ini ndichakadana naye ndimunzi ati ane mwana anamuona because anga ari mudiki haana mbotaura kuti ane mwana haana kutaura ane mwana kwewo hapana zvawakaonawo herewo kuti sinhiri soso kana kutombofungira unoziva kana wanyura unozombotarisa kuti ndarama itarisa sei hautarise zvese izvi unenge wanyura okay saka ni tell us more kuti paanga aine mwana ivo zvaifamba sei? Mwana ende katogara naye mwana ende katomuchengeta nguva
Okay. Mwana enda katogara naye pamba pangu ini panene bharera rent. Nditochengeta mwana ndatozongomutambira pakuti mwana yakazouya after vanhu tadanana tatogara nwatatoone mosi gore nemamwe mazuva. Kuti mwana uzodza ndiri mwana because mwana yanga kuti zvekukandiranwa zvazvo kuti unozata vamwe vabereki vazi kuti unodza ashamwatora mwana wako amuri wako akadasekwa akatogara nemwana anafazatu nemwana iye anganinyepera. Zvinozovana kuti mwana nemwana chirega ndikutora nemwana wacho kuti pane kutamba because mwana wacho ndiri kumuita ndiri kumuda andoona. Saka akakudzera kuti mwana wemuridzi wake ndiani? Mwana anavira plus unozoti Hauzobvunze zvinhu zvakawanda. ini plus iye yanga asingamboita zvekunzi baba mwana adotengera mwana chibhuzi mwana tati ngomucheketa padeni kuti kwana taita ndikucheketa mwana siri wake ndio ndaingoita iyo. Okay guys, we just want to take a short break, then we'll be back after these messages. Saka rambai muripa nditika rambai muripa tina kwatiri kuenda. Okay guys, kuna vachangotibata right now munofanira kuziva kuti kutaura nezvenyaya yei tiri kutaura panapa nhasi tainvita yes ex-hubby waNadia Queen ari kunetsa pasocial media nekuburitsa mufananidzo yake asina kusimira zvakanaka, izvo zvaita kuti aende viral uye vanhu vakawanda vade kuziva kuti chii chiri kuitika. Saka ndina Junior PC anove ex-husband yaNadia Queen. So Junior PC, tell me something. Kuti iwane munhu makambonyatsosangana sei? Papi makasangana pa-tuck shop, makasangana pamusika, makasangana muWoolworth, makasangana pa-mall. Where did you meet? Because vanhu vakadai vane nebehavior yavo vane kunhu kwandoziva kwavanowanzowanika makasangana sei? Hakuna kuti itasangana hatina kusangana zvakusangana hana dzenyu dzakaroverana nakupi? Ona zvakaitika aita mneni paFacebook achitolikewo maworks angu mazuva acho ndaitopusha zvekutodaro. Okay. Ailikewo maworks angu achikuti ndofarira music dzako so ndobazoti ndoda kubudawo pavhidhiyo kana wakuita kumboita vhidhiyo. Ndopandangomuti okay it's fine kana ndakuita vhidhiyo ndichakuinvita ndopakati unogara kupi ndopandamudza kwandaigara ndopati iyo kwaunogara ndokumara dhuze nekuti nekwandinogara kureva kupi manje kuno kuZimbabwe? Cape Town ndaigara kunonzi kunomzamo iye aigara kunonzi kuZola. Okay. Saka akabva toti togara kudhuze nekudhuze saka ndichambokushanyira ndobhuya ndobata ndokuona ndakati okay it's fine ndokuya kwayakati ndokushanyira kwakaita. Saka uchimi ndiye akatokutsvaga. Iwo ndiwaifana kundishanyira saka ndiye akatokushanyira and I've picked up something also. Takataka kutomwa mabhiyazi rikakanganisa naye ndobva aita overnight ata takatowandawo zvekuti zve-one love ndobva azoenda kumba mangwana. Saka iwo munhu akarara kwake rapi chii chakaitika apa hamusana magwanya? Tasati kunombodanana padeni tane studio plus tane studio sika kana mune studio munoziva padeni munoongotokutawatokushita vakadai. Azoenda mangwana manje akazodzoka anenge kunonetsana nevanhu vekwaigara kwacho kuZola ikokweni. Akunzi dzokera kwanga uri kureva kuti aigara nehama vanhu aigara nani nditonange maybe aitogara pamwe maybe nemumwe Facebook bozi akataka wozonapa mawani bozi pakatozoya bhegi rakakandwa padeni pangu serious rehembe bozi zvadaro pakunodaiso pakutodoya pakutozoya vanhu vakutoya nebhegi rakaunokanya bhegi zvikufamba sei pana munhu asina kwekutoenda andiona manje ini manje neko kunonzi kodzidzi munhu takunoti munhu aribhuka kuzvifamba sei andiona tatombozama kuda rizina kutoti zvakuti asonzane zvemunhu iye asida pepe. Saka ona manje zvadaro manje tikazoenda naye kune achaanzani kwa takazoenda naye kwa takazinomutsiya sikanga kupota chingwa chindiona akugara nemusikana yake pajozi azviazvi kuti masistrini kuti chimboita sei bozinini pajozi paindaigarawo nemwe face zvazvi kuti kune muchishare anoona saka zvasingachaiti kuti ndasi. Saka fast forward mamuendesa kwasistrini tamaendesa kwasistrini kwaigara ndokota kwagara sikanga kupota chiye chindiona everyday bozi sistrini aenda kwasa chiye chindiona everyday ndichitoma haso zangu zamara aikuona panyaya dzei tata kutowirirana ngoti muri mafriends tata kutowirirana. Okay.
tama kuwirirana unoziva kuti besti yauza zvinozongoita ndopatanga kutota sei kudana dzawira mutswana akutanga kutota sei dzauya dzega tatanga kudanana makutomhanya okay ndobva tatanga kudanana takatodanana penzi panga ndiri Cape Town ndiye munhu anditogara naye because makava matotanga futi kutogara mese kutanga ipapo hatina kutanga kugara tese ipapo nokuti takatombota tinenge about 8 to 9 months achigara hake achigara kane uya kudheni kwedu isusu gotsi kune studio kwakuri free ando saka aita anga akuita basa rei patime yese nakubasa kwakamborambe iwo aisatoziva kuti ari kurarama nei hapana kubasa aiva kudheni ka kana iwe udane munhu kakupa jozo saka aidya kudheni kwako is that what you mean man okay andoona saka zvadaro nekugara dzamana munozongowirirana dzamana takugara tese pajozi saka ndinenda kubasa okay joza ndinetora mhatso ndatomboisa magitari paside pandakambonyarira paya music dzangu dzisingachanzwiki ndichienda kumabasa ndichise ndiye munhu anditoshandira kutonyarira kwanga ndakatoita ndiye munhu anditoshandira filo iyi okay andoona zvadaro mai ndipo ndakazobva manje zvinhu zvatinge zvakuti dhakwe paya patikati anga ndichiende kumusha kutara kuno kuzimbabwe okay muchiri ikoko kusa udambobvunzawo kuti hapana zvimwe zvawakapikawo tumwe tumabehavior twatusiri normal maakugara mese manje ndina kutomunyebera wozi ndiri pakapa handambvira ndamboona hapana wani wandomususpecta pakaitwa pati pamba pandaigara bosi daigara paflat saka paimwa doro umwe musuita yairi pati saka munhu wese paflat papakangonzi taingofara but ndakazongoshamisa ndakazongodzoka kutongorohwa kunzwa kurohwa nani nevanhu vakadzi amwanga varipo vakadzi vepadheni padheni akutomurohwa ko watagwana ndinobvunza ndadotira kunomirironi neni wacho ndakutobhurwa papa zvikanzi chii zvikanzi munhu akurerwe munhu angorohwa painzi pashayikwa foni pashayikwa foni okay kuti titi angaitorere foni yacho handiziwo bose munhu anenge asingandi kubasa uzomurambire futi anoona okay saka yakazopera sei nyaya iyoyo nyaya yakatozopera pakuti ndakatozotorwa yangu foni okay uzi munainzi mukadzi wangu kauya ndakatozotorwa yangu foni ende nyaya nditora ndoiziva saka hapana mamwe maweird behavior hausina unzwisise aiitika by time yamamuri kusa besides izvozvo zvefoni chete izvozvo there was nothing else yefoni chete ndoyandorangarira yandoti yane zvekuti because but yefoni ndeyechi ndeyekuumba vakaya titomboise kumabehavior mamwe akati akasiya ese ari kuita asi tabva kuCape Town manje takuda kuya kuno Zimbabwe hatina kuya kuno Zimbabwe direct ndakabva ndabata mufesi wangu anonzi Shondi kamuchizi anonzi Shondi ndomziwe Might Perfect ya ndabata Shondi in fact Shondi ndiye akatondibata akandijuna peace pane show yandakurongera kumpumalanga ndakati abo akati sikatinoti unope mashow sikaona musi wakati ini ndakabva ndafara ndabata nzaro rwendo urworwo tatagarira kuZimbabwe ndakabva ndati saka inini vanhu apa vachandikwidza mabhazi kudai soka andishandise mari yangu ndakushandisa yevanhu vari ndida kushow saka ndichibva kuCape Town ndakabva ndasvikira kumba kwaShondi ndakabva ndine mukadzi une gunanzi okay ndaya nemukadzi inini ndobva ndaenda padheni paShondi saka vanhu vaya vanga vandidedza tikabva taenda nawo pamurengi yekuJoburg tira kukwidza iye filo kuti aite ave kuZimbabwe kunzi ndatotaura kuna namuchembero kuti ndiri kunza mukadzi wangu sososo ari kuya nezvezvo saka ana muchembero wakutoziva kuti une mukadzi wangu hapana tikaziye filo mutekede kumba kwedu okay sandaudza kuti ari mai tasvika pabhasi topo yape panokwira mabhazi ekuZimbabwe ndopatakuramba ndati kuya kuZimbabwe kana ndiende kuZimbabwe ndiri ndege toenda tese ndopatonzira vanhu vanga vandidedza mai nini murume andambosara pabasa izvezvi murume because ndatorinawo mari andikuona murume nyati hana mari imimi dai mangomera murume itombo takamawanda tuma show omboshanda then anopanitede mimi mutode magurosera bo magurosera ndakatenga akawandisa mumwe ndiwo mune something akaramba takata driver futi kudzokera kumba tatanotsiya zvinhu zvacho padhene paShondi ndotatinga kugara naShondi nonga ndakati about mwedzi ndichigara naShondi nemukadzi wake padheni ndichigarawo nemukadzi wangu yefilo padheni paShondi tagara padheni paShondi zvazvokuti Shondi yakapedzisira asikachana nemadhamu yake but ina vanhu vanobudira pachena vasingachatonakirwawo neskiri unoziva kachigara nemunhu nefamily yake iwo nefamily yako pajoza futi zvinhu zvinenge zviri mabhajeti anenge azobude pachena but unozongoiwe unotongozoona wega kuti munhu achanakidzwa
Ska iye vilo changa kuya chindudzo kuti panapa mbapa munobuda panapa muchibhozi ndambobuda chimbonokuwa kuti makolabhu nechitoro apana mari akati ate kolabhu ndokupuka mari akati pandobuda paya pandodzoka nasvika chindokuti ndambopuwa chikafu ndasikanedzana ndambopuwa tii ndodasi achindudzo kusaiti kwake. Okay. Iye ndiyaitaura nenzoziiti zvine zvinhu zvechokwadi Zvechokwadi. kana kuti ndezvenhema. Saka iwo ndamboyanza kubvunza iwoyo Junior PC. Mukadzi waigona kuchengeta here? Mbo zvaanodawo nekudididi. Pakamira sei baba? Wainyatsoshanda here basa rekuti rinokwanisa kusapota family? Patime iyoyo tatisina but zvishoma zvataiwana zvaitotokwanira maona. Tasina zvaizvo tinongoitoti but zvishoma zvataivanazvo panguva iyoka zvaitotokwanira. Bhozi ini ndaitoti tatoziva kuno kuZimbabwe. Ini ndaitomuka ndaitokwira kombe everyday makuseni. Iye achikwira kombe everyday makuseni nemari achitodya muri makuseni achitomwa tea manheru achitodya sadza ndichitomupa mari yelunch. Saka maigara pamaigara kuno kuZimbabwe pamailoja kana maita sei? Takatanga tichigara pamba pevabereki. Okay. Ndobva iye akandiudza problems every day. Ndo zvakazita vanhu muzobva. Ndo zvakatandizobva ndakuti ini ndakatombofungwa zvaizvo kuti ndingagara kuti apa maybe hama dzangu maybe unoziva kuti vanozombodhonderana tete nemuroora. Ndondati reka nditsvage dheni ndatomusira mari ndatomutotsvaka chitsvaka dheni. Saka which means kunhu kwakanyanyoitika mafirimu stereo uchigara Nadia Queen kuri kuZimbabwe. South Africa hakuna mafirimu akanyanya kuitika. South Africa hakuna mafirimu akatombobhuraitika. Okay. Kana mafirimu tato zvadaro maitarambana pandakamurova paipa andisungisa tichimusiya iye akaramba achindida iye kundida zvakutondida itondida maybe nanhasi achitokuda even nanhasi because mazuva andakavhura studio kudomboshawa aiuya kudomboshawa mazuva apfuura besipana kuZimbabwe aiuya kudomboshawa shamwari kai ini nemubackground ndakaona rikubuda paya paFacebook paya unofana kunyatsofa ini bhegi racho ndaanaro katafanana manje sikazishashande manje because inini yangu inotondikwanira ndinayo saka chimbotipawo mascreenshot ka takapawo mascreenshot wakufana kutotipa mascreenshot mwana isapedzeta zvekuti tinozobuda tichiratidza vanhu kuti tadai so but even iye paakatoya kudomboshawa akaya kudomboshawa yakayari last year ndizvo ende anova yakahobho akatozobva paakapedzera kubva akabva atsamwa manje because paya kudomboshawa manje inini ndanda kumuita friend andikuona manje ndasingachamuti baby zvezvekumboti akapeta mukadzi wangu kana kuti chii ndasingachazvitaure manje saka ndo zvinhu zvakazonyanya kumugumbura west andimaona manje ndozvakazonyanya kumurwadza kuti uyu fesi ndiri kutomufambira kubva kuHarare kuuya kudomboshawa but hapana kana chabhodzi yaito akasvika ndaigona kwadzadzira tebhuru nemadoro because aive nemafriends akati ndikukwanisa kuti kuya nemafriends andoti hai mufadai usvika ndowadzadzira doro ndoti mwaenda wagochera padhende tita zvese but papasina zvekudanana manje but manje iye manje akanga aiudza shamwari dzake kuti mufesi wangu tichiri kumhanya ndozvaaita udza shamwari dzake saka manje shamwari dzake dzakazoonera pakunorara kaunozoonera kuti vadanana bozi ndaine bedroom yangu ndazongunoti kana dazokurara ndaingoti dakunoda room saka I want to ask you a question hauna here bitterness iri mauri napilo maya nditomborina ndina kana kawani bozi are you sure zvajaja zvamwari ari kumusoro kudenga saka pane here chatingato akakudzosera kumashure muupenyu hwako iwo pakurarama kwako panguva yamakasangana pane here zvinhu zvaunoregreta kuti maybe dai usina kumbosangana naye pangadai pasina kuitika zvinhu zvakadaiwo zvakawandisa because unoti akakanisa vanhu vakawanda mapfumo pasi munoziva kuti munhu semari dzandaibuda ndichitoti ndiri kutoitira madhamu kuti tizoita because inini pakutanga kushanda achitoshanda kaunza mukadzi kara aishanda inini ndichinohasela zvinhu zvakasiyana kushanda nekuhasela zvinhu zvakasiyana anoona but kuhasela unoona mari everyday anoona iye imukatadza paanozitawo mari anozogona kugamawo pangu samanje pakunogama mai painzi mari yese ndapamhomes because uchengete mhomes wangu ndozvandaingoudzwa ini nanduko saka iwewo wakaroora here munhu kana kuti hauna kubvira wakanda tsvakirai kuno wakaendesa here tsvakirai kuno ndakaendesa. Are you sure about that? Kuti tikatomubvunza anotaura kuti wakaendesa tsvakirai kuno ndakaendesa kwete kunga kwacho hapana nazvinandisei interesting tiri papo zvakare I just want to ask kuti pakugara kwako yes munhu anokanganisa munhu anodai hapanawo here zvakanakawo zvaaita kana zvaakakuitirawo anoona zvinhu zvakaipa zvatatozvitaura maminutes ka zvitotaura zvinhu zvachaita zvakanaka ka saka zvatatoti zvakaipa ndetatozvitaura maminutes pachipese zvati zvinhu zvaitoita
taitobo kwaito kutourana apa tangotana zva zvakatonaka. Eh. Saka inini ndaida kubvunza kuti iwewe kuti uzoziya kuti chimongo chiri kugara nemumwe mufesi somewhere apa tikutaura pamama muri kuZimbabwe, wakazozvibata sei? Wakasangana naye sei mufesi? Fesi uyu inonga ndiye akatotanga kutoona nhamba dzangu bhozi ndiye akatanga kutondifonera achitobata iwe achiti chi achiti iwe shamwari ndiri kuziva kuti urigare nemukadzi wangu, akanditudaya nemukadzi wangu nematariro akaita. Okay. Saka manje nangu handava kujaira zvekuita louding nevanhu chaizvimwe chaizvo. Ndakabata totarana zvakanaka, mukadzi wako upi? Kutomutaura kuti Filu, hello. Mukadzi wako unoti iwe. Sikapesa bati unokwanisa here kutisangana. Ndo. Saka wakaita sei? Takatonozangana. Kwani angari mukadzi wangu ini. Inde tota uyu munhu ndiye kutaura kuti ndinogara nemukadzi wangu, uchiwana mukadzi wangu. Saka masangana makanosangana ku. Takasangana Mutona. Okay. Takasangana Mutona zipa takasangana pa flavor pa seke pa. Okay. Nditsembe hapo. So tsanangura cho. Ko utasiri mukadzi wangu. Tutibvunzu utasiri mukadzi wangu. Ko kuti mukadzi wako siri mukadzi wangu. Ko kuti mukadzi wako mukadzi wangu. Ukuti chipo shawari. Iyo ukuti chi. Tara yako zvakanaka. Tara yako chaburu mukadzi wako chaya. Ndinozikanwa so kumushaka kokati so macho ndiziva so. Mai wacho anondiziya. Akatoafonera mai wacho ndichoripo. Ndakatotaura namai wacho nefoni, mai wacho akazoshamsika akatozokata foni bhozi iye akazoti ko munhu anonzi ningi mune muzere. Mumuzere chacho ndoti ngaskatondiziye ndikati muriseko mumbi. Lebva atonati ma1 ata mbowakata foni. Sikaini manje papo ndakandata mutara kati ashako nda kutomuzere kati akuna munhu mukadzi wangu tatonetsana. Asi zvati kupi. Okay. Pandakasangana nemfesu. Zvakanda ndopakata kunotsanangura kuti munhu yakatoita chi nenge 5 days asingatobatiki. So which means maitoitiswa mashift. Yanga iri shift because shift uyu manje yanga iri maskati yanga iri manheru because yanga iri shift yevarume yokuti ini akabuda pataibuda naye kuseni unoswera na uyu ari paday yanga iri shift yake. Okay. Uyu mufesi saka kenese kuti anga asingaendi. Uyu manje aizoti ofesi akazotanzi ini ndainzika naakubva kwandiri aitoti ndiri kuenda kubasa ndiri kupinda pa9 ndiri pa9 because aibuda karova information ese oti ndiri kuenda pa9. Okay. Saka which means mese maishandisirwa inform imwe chete. One inform white dzipa hospital there. Zvese nemapulling socks zvese bhozi oti 9 uniform yacho kunotobva kuti ndinakatoitenga. So which means uniform inotengwa nemufesi ndinakaitenga kana kuti mufesi andoone imwe yakatotengwawo ikoko. Handisiziva kuti anga nimwe yakatenga but iye ari kutaura ndinakaitenga ende ndakanetswa pomwe ndisoti no mari musazvinetswa ndaipomubasa kunaitswa kuite ndende kubasa saningiriri kusvika ndatotenga info. So I was watching this podcast nonzi kumusha podcast. Musikana aitaura zvekuti iye akatanga ku mixa nevanhu vanoita zvemusic kubva kudhara. Hapana chimwe chakambosuspecta. Izvo zvanditimbozvirambi because ndakambobata foni yake imwe musi haina ndiziva tactic nemafoni dzevanhukadzi adona. Ndakamboibata foni yake imwe musi ndakaona mune nedzimwe namba dzavanhu ndaitoshayiwa vanhu because ndiri kumusic. Uri kumusic dzaunotoziva kuti inhamba dzaningi. Dzimwe dzaindatonadzo dzevanhu ndaitoshaya. Anga namba dzevanhu waishaya iwo. Artist uchikadziwane but iye anga anadzo. Anga aina makore mangani pese paiitika zvinezvi? How old was she? 19 ndo makore ake andoziva kana anga asingamnyeberi because iye aiti 19 ndo makore ake anga anawo ndiyawo checho. Okay. Ndakawanda nevesungura vari nevesungura varimo. Nekuda kuti penga udzoke taitoiwana here. Okay. Saka imimi makazongodecide kuti taakuparadzana taakusiyana after wasungiswa. Ndakarowana naye iye akazodzoka akumbira regerero but akona inini even because ini chakasiyana tozoyanzosiyana naye yanga yanyaya yefamily because family yakazinditaura akati uyu munhu uyu antori dangerous because kanyanya kubva hama dzangu inyoti mudhara wangu chaichainya kundizvara vakatombomudrive kunomusiya pano paanyeba kutorinda kubasa. Mukoma wangu ine anoshanda kusemedini vakatombomudrive 3 or 4 times
Vachinomusiya. ipapo Then wozonzwa kuti munhu anga asingaendi kubasa. anongosvika ngogirita vanhu pane kuti aenda moti aenda ubva aita utaona But Queen musadaro. Makanyanya. ini ndakandikanisa mavumo pasi sekuti but chaakazongogona ndechekuti pandakamurova nehasha ndakazomupa mambama ndovazvimba akazongoti musamusungisi ende zveshuwa ndakasungwa ndikana muchitokisi Okay. but kukota ndazopinda because akaramba achikuti inini muruma mutomuda muruma Aiziva kuti musamusungisi withdraw nyaya anga ari wrong. Okay. but ana wrong by withdraw nyaya iye akatokumbira regerero zvechokwadi akati ndakakanganisa munhu wangu ane because akazonditi munhu ndakadana naye kubva kudhara ndozvaakasanga akuzondudza mani kuti ndakadana naye kudhara saka pese panga ndiri kujoza munhu nji anga akatongonomirira handikuona saka anga asingazivi kuti ndakarorwa futi saka pandakangoenda kunoona mama because unozi right imwe nyaya yanga ndinodhibha kutoku munhu yaitozikanwa because kuona munhu uyu avaitopiwa base natete vafilo base ndatovapa base paitoya kumbari ane inform aibva tosikuti utora nemfeso unopiwa base natete yanzedzi Saka kana aipiwa base which means mufeso aisava nekumberi. What are you trying to say? anenge ari kubasa Okay. mfeso aiti mukadzi wangu but mukadzi anga ari kubasa but uyu payauya aisvika nonga maybe aigona kutotuma kana iye but mfeso anenge ari pabasa because mfeso aishandirawo kumbari Waishandirawo kumbari. Saka ndoko aine base rauri kutaura. ava ndo achigara kusaka aingopiwa base kumbari mfeso anenge ari pabasa but mfeso anga access yekutoenda kumba manheru Ndekuzoenda because uya but inde akuenda ndakwenda kubasa kubasa. akuya shift yangu But usazodaro. but zvinowanika unozati akangoti ndakamboona hora Saka chii chauda kutaura pamusoro perelationship yakadaiwo and chii chawakadzidzawo from this relationship? zvinhu zvakaita seizvi haukwanisi kudzidza munhu because unongosingaziva pane paungambovhura mumwe munhu uda kuziva mabasa emunhu kana sei unotozongozvona zvatoitika semaitikira zvakatoitika izvo zvisina kutoitika isati tongoti because munhu ari akanyarara zvekutoti She is very calm. saka utombofunge zvese zvatotaura zvikazi even amwe munhu antoona vhidhiyo iri angongai pamwe tonyeba but ndakagara naye ndakatomuchengeta penguva yakareba. Okay. Saka chii chimwe chaungayambirawo vamwe varumewo vangange vari mumasame situations or vanogona kuzosangana nemasituation akadai? Iyi situation yacho inonetsa kubudika because una situation iyi inonetsa kubudika iyi vanhu because una inodhaka inini pasitara rangu ka ndotozitowo ndiri dangerous balance but hakuna protocol yakandidhaka Vakaitwa handivo vakatotangira zita rako here ndakamupedza usaseka kuti munhu iwe inini wacho mwamusina blazi yangu takatosvika kutonomusiya kutopinda paclinic seaitogirita vanhu aitomhorisa aitorigara munonani kusenguoa patakazokati awandakazashandi pana ndakuti ndakatomboya naye inini kwatakatombopira dangerous balance. but proto yakandidhaka Because vakaitiswa yakandidhaka yakandidhaka saka manje zvakazoitika ndezekuti dzadaro tarambana ndo paakabva adzokera kumba kwavo achindodzokera kumba kwavo nobva asvika vanotanga kugara nemumwe mufesi anorekodha music kumbari anonzi Masivilla nonziya Masivilla ini ndazive kuti uyu atotizira angobva kudheni kwangu kunosvika nekutotizira nongamufesi wayo kumagaba anenge akazinga warambana futi ini kwangu hakusina udhiri ndobva asvika akatotizira Masivilla right inini manje ndaenda kustudio ndatonzi naMasivilla ndine ridhimu mazuva atari kuda kumbari ndo mazuva atatorirawo taenda kumbari tinorekodha paipe tunopinda ridhimu imwe conscious munhu ariro mhanya nemapoto tikufambasina ndakutatozodzwa nyaya yekutonzi Masivilla akadzinga kuti juna pisa kutera mukadzi wangu bozaaakadanana inini zvinhu zvose ndasita basi because inini ndoti munhu akandirwadzisa ndakamubuditsa pahatika anenge atobuda zvekuti nyange saka zvandienda kuita mandienda kuti kata mafriends yazvo kuti uchitotsvaga kana help kwandiri uchidochika ndinazvokwanisa kubatsira because nafilo takatakazotaura even natotaura marozi ndiendetaura naye chai panga ari kwabhora ndendetaura naye pafoni achoti ndiri kwabhora saka iwana Masivilla, how is your relationship right now? handizombodzokera ikoko saka vachiri vese naMasivilla vakabva vasiyana futi ndakanzwa chinzi ndo paakazodzokera kujose ifilo pakasiyana naMasivilla because naMasivilla vakagara futi nguva ndobva iye varambana naMasivilla ndo pakati jose
Sikapesa pangari kujoza aita kana dzimwe nguwa ingotaro neni pa social media. Ndichiti hani ndakazogara muZimbabwe chingotaura zvingotaro nyaya zvekuti mwana ngari kure mwari. But you are still in good books now. Anditi zvechipakato achiuya kubva kujoza apa akandifonera tiri kumusha akandisira message akandifonera ndiri kumusha akati ndiri muHarare ndiri kuenda kuVic Falls. Achini tiri kupi chomti ina nditi muHarare ndatomti ndiri kumusha kwangu. Saka manje with this podcast azvijeopardize relationship yenyu azviringidze relationship yenyu. Aina ndizozivi because ini apa ndangotara mararamira taita ndizvakandiita. Ndisi kuti mushoropodza ini ndoto kana munhu akaita mari zvakafanana hama yako akaita mari ndofara mari yacho teitoida kuti ifada because ini akadya mari yangu yakatowanda. Panguva yandamuchengeta zvisine mwana wake andona. Saka mambo acho kana iye aida kutotipa mari ka anofanira kutogara atokotika. Aiwa pakanaka. So guys, indi Junior PC watari tichitaura naye nhasi ona wa podcast tichimbonzwawo kuti patime yakagara ana trending queen vari kutrenda zvamanje what was the experience zvanga zvakamira sei nofunga mangozvinzwira mega. Anyway Junior PC anything chekupedzera chauda kutaurawo ndisanda kubvunza zvinhu zvekupedzera. Chandinoda kungotaura ndechekuti hamwana tikumbura kuti muzongoti follower ndozvatinonya kuchema nazvo Zimkona Music. Zimkona nazo Zimkona Music iri kubudiriro. So vanongoda kuzongoti follow pa Facebook it's Junior PC, pa TikTok Zimkona Music, Instagram Zimkona Music. Moti follow please guys, ndimi vanhu vacho plus anomukaziva kuti kuzimkona kuri kuscoutwa ma artist anowanza takaita Rema akazongoita hake zvaakaita but mufana naingogarawo naye padheni ndichitongoraramawo naye semararamira naye kuti naFilo tichingona saka iwo woti kuwachiswa naFilo woti kuwachiswa naRema futi zviriko mulife zvinoti kanyotisati zoita zvazvo tinofara kubhedha unoza uri kupara kuenda kupi kupara kutsvagwa wanzi gogo chihoro so vari paFacebook vanopedza manje ndinoenda kumasowe manje sekuri kudwa ndinoenda kumasowe manje maybe yangu yakumbochinjawo poto ozanyanya. Okay, saka machimi mune Zimkona Music saka munenge muri kugadzira here maridhim maartist anokwanisa here kuita music afana nemasingles and stuff ikoko? Zimkona Music tikuita zvese. Tinogadzira maridhim it's like izvo zvikunto neridhim riri kutopindwa ratoda kuti vanhu vaite harap vachiva kuridhim rinonzi Zimkona Music. Ratobva tarowa tumaclips rinonga vazhinji vari kutoona tiri kuposta pamatiktok nepamafacebook tiri kuposta ratonovaimba vakawanda. Saka tinoto plus tine mamwe maartist kuti akauya asina mari uchinoti munhu ane chipo tinokwanisa kumbokubatsira nepatinogona isati batsira munhu nekumupa mari. Ko mukazoitwa nazvo makaitwa naRema mabatsira kuti munhu ane chipo? Inoona ngendo zvazvinenge zvazvitori because imoona kuti vanhu vacho haasi Rema chete ka kuna vanhu vakatowanda vamwe tisingataure mazvo vakatowanda vari kugara chikotamba rafu but ona isusu nyoti isu sakazvarirwa music it's like zvangu inini ndakazvarirwa music ndosvika ndatouya namanager Commander Lee ndakatozvarirwa music chinhu chaikuti ndakatongozvarwa ndinacho saka handitodi kubuda imwe pandaigara kuSouth Africa ndaisvika pakuti kastudio kemumba so kuti unenge wakatopindwa kuti une spirit yekuti ndekubasa ndaenda bandakudzoka padhenika inenge muri music chete. Yes sir. So hanzi dangoti big up to Commander Lee manager zviri sei manager mukanya boyere aiwa most thanks saka ni yes I'm really happy kuti tangana Junior PC and muri Zimbabwe kuna vangu vaida kuzvinzwirawo kuti what was the experience yekugara nemunhu akafanana naQueen Nadia. I think you have heard yourself from his ex hubby achitaura panapa and aendera mberi akati hanzi hatina chakaipa chiripo pakati pedu zvamanje totowirirana tototaudzana totodi but that was just the experience that we had. Ukandira mavideo yandavapadaisa andinawo mukanya ndine mavideos paiya kudombosha wako asati ane mari anayo izvo sikafanira kuti munditoka sezvandaita because ndavazanzira table kubva apa kunosvika nemafriends ake aiwa munotaura ndichataura naye ndomuti muzukuru chimbotifadaisawo aiwa hapana chakaipa so vanhu vada kutsvaga Zimkona wati vanoitsvaga pasocial media nemasta api? PaFacebook vanongoenda pakanzi Junior PC. Then pa TikTok it's Zimkona Music. And then pa Instagram it's Zimkona Music. Oro kana uda kufuna namba dzekubasa
0785 705428 Okay. ndiwo namba dzeku Sinikona Music dzinoita kuti dzangu hadzimi namba idzodzo kushanda nesu. Ndafara chose kuti mambotitsikawo pano paSGP paSekuru Gudo Picture. Aiwa, I hope ticharamba tichionana futi after this tichitaurawo dzimwe nyaya different. Plus I think I need to come there ndimboonawo kuti muri kuita sei. I can learn one or two things. So guys, I'm really happy kuti tatina Junior PC today anove iye ex hubby waQueen vari kutrenda zvamai manje vari kutrenda everywhere in Africa. Hatizoziva hedu kuti zvikonzero zvavari kutrenda nazvo zviri right here kana kuti hazvizi right. Junior PC, I just wanted to ask you kuti nei zviri kunzi vanhu vari kuti hanzi mapages avo Queen ngaavharwe. What's your take on that? Vanhu ndo vari kudaro but mapeji yake haana kuvharwa. Facebook yakatora kuti haivhari ndizvavo zvinhu. Aiwa, I mean kuti iwo unoti kuti iwo unoshuvira kuti mapeji akavharwe kana kuti bhora mberi. Pari kubuda bhegi kapa. Nyika haina mabasa munyika. Nemasistedi atinoona kana tenda kwa club. Watiwa una bitterness. Tipe anza isina bitterness. Ndio anza ndiro kukupa. Zvakafanana sister vedu vatinoona kuma clubs manero anokamera munhu. Munhu iye kuti muthu asina kuona pepeka haachatokwanisa kutorarama. Andoona. Zvatodhakwa. Iye ndio zvitoita zvitomuitisa mari. Saka munhu iye manje kana ukamudaro manje anofarire. Afari. Nokuti kuti kaina pamberi nematsa. Because vamwe anenge aitobhadharira mwana chikoro nemariyo and iwo haukwanisi kumubatsira for that moment. Saka I think kusiya munhu anyongoti anenge aingoita I think ndizvo zvamangosika. Lazima uchida kuonawo. Because ane vana. Anofana achine one. But mwana iye manje ndakazoona imwe podcast zvichinzi mwana uyu ndiwa Platinum Prince. Saka kuti ndaichengeta mwana wa Platinum Prince here. Zviriko. I think ndotokutenda kana waitomutengera porridge because wakatoplay a father figure role baba which is good. Zviriko baba. Wako maybe kunotoona wewe ndokuziya kaiwo. Uri kutochengeterwawo somewhere mumakomba umu. Saka zviriko. Tokuti aiwa vana havana mhaka zvavana havana mhosva. Vana hanzi vana ndevenyika vana vanochengetwa nenyika. Saka that is an interesting one. So if you say bhora mberi aiwa Queen zviri kunzi aiwa bhora mberi because tikutomboda kuti mutombotifada yaisawo mutombotidzadzira table hanzi kudomboshawawo kumaizadzirwa table yese nemafriends enyu saka chiri kwenyuka chimbotiitirayo plan. Alright, Junior PC, thanks so much nekuuya kuSekuru Gudo Picture TV tichikurukura tichidii. I hope muchagarisana zvakanaka mukasangana ikona ikurwa naQueen ndevedu kuti tinovada mabasa mamwe avari kutiratidza kunyange vamwe vasingazvifarire but kana munhu achikwanisa kubhadharirawo vana school fees nezvinhu izvozvo isu tisina zvimwe zvinhu zvekumupa zvatingamupe kuti aita I don't see any problem. Tifanira kutombomusiya akadaro kusvika tazomuwanira zvimwe zvinhu zvatingafungidzira zviri nani tozomusiyisa zvinhu zvaanenge achiita. So onekana aine vadiwa vatariri. Zinkura to the fullest. Nditika. Manager. Mune zvamuda kutaura here apa. Ndingangoda kungotenda. Kamera. Ndingangoda kutenda kuti Sekuru Gudo bhora mberi. Anditika. Bhora mberi zvinhu zviende mberi. Zinkona Music. Ngoti mafans edu ngatibatane tisupportane zvinhu zviende kumberi. Anditika. Kuti hapana anodanzara ka. Aiwa bhozve kuti aiwa kana muchidaro baba tinokutendai muchishandira mhuri chakaipa kuba ndo chakaipa but as long as muri kushanda nemageto hits music iwe inobvisawo mageto hits kumadrugs and we also say no to drugs. Saka aiwa muri kubata basa hombe pabudiriro ipa rambai makaita sei rambai makadaro. So adiwa ateereri podcast yedu inoyi yasvika pakupera apo taitaurwa naex hubby waNadia Queen tichimbonzwa kuti ugaro hwangu huri sei vakasangana sei vakagara sei uye vakazosiyana zvadii. I think information yese irimo mupodcast munomu. Rambai makatarisa The Space ticharamba chinzwa zvinhu zvakawanda kana zveshuwa Queen vanga vari drama queen but for now
aiwa ndoda kungotenda Junior PC auya nekuru rake vakatisimbisa namanager wake tichiti endai kuzemukuona uko munosiya mangoma kana uri kudhuze nekubudirira ikokoko endai munoita zvinhu zvinoitwa kutinzwe mangoma achibuda nekokoko. Anyway, my name is SGP. Until we meet again in another episode. Ndakabva naye kumaraini asi yakazongonosara kuCape Town. Ndakamutora kumaraini asi yakazongonobiwa kuCape Town. Akaenda nemachips ekuwanda, vakamutengera doro rekuwanda, vakamugochera nyama yekuwanda, varume ndakaputsa sendarohwa nedzivanda. Munhu wangu akadyiwa ndakatarisa sedemba, ndiro yangu yakadyiwa ndakatemba.